Gogogoi. Gogogoi. Aiwa mvuri wangu haufambiri mahara. Anungo siye siye mvuri pese pese. Chirukitika ndechekuti. Ndatindi gonyato uya ndinyato kubvunzi. Kuti imima anditi muru kuona. Kuti muru kucheka cheka bukure mwana unge shinonzi muru kucheka cheka nyame yeku buchi. Kuita kwa kaita si. Because imime kana mchipa mwana. Nyauzo shingwi, jirawe, jisina maanzi. Mune makuta kuti inini manji. Dinindo chichaga pick. Ne for sure. Ndo chitanga he. Kuchera, maanza manji. Ayu wa shite mzizi. Saka ndati tita, ndiwe tita urirane, tiwirirane. Nukuti wanambuya wangu cheshu, cheshu kana wanambuya wengimi. Wakadiza inonzi standard, the original education. Mruguzi kusisa, nduwa ridzi, veshi perengo shi nyaudzo singu shese. Kwete tu nyaudzo singu, tukusina maanza tukwa mruguta urotu. Andi, imimi papa ndika kudze, uti chage maanza ichakati, musina kutarisira mbuku. Awushu gwone imi. Saka msade kuita miyedzu. Handisi, inini ndatinduwe, ndikudzei. Kuti ayo, maitira akadaro ini nangu, handisi sei. Handimade, handidikuitukwa miyedzu mdzidzisi. Saka mumurukona shese shama ichekesha. Mobvunza kuti, mwanawe gudano nzichi, mwanawe shoshano nzichi, mwanawe jinyano nzichi. Maanza shana wakupi. Chamunofana kuzia kuti mwana mwana. Ajinei kuti ndewe gudo, ajinei kuti ndewe toko. Kana makanyo ora kuti mwanawe gudano nzimeidei. Saka mdozo tima nwanzi wanani. Siana ini mastevani. Anamushu mtisisa. Saka inini ratinduwe kusokudze kuti mwana mwana. Muchi gadzirisa ae. Ma corrections ae. I met you need assistance. Ae wandina assistance ya njino da because mwana mwana. Anamushu mtisisa. Muchi ndi makira woo. Muchi chinja isha makaita isha. Anamushu mtisisa. Ende plus foot. Pa mwenenge mchidzidzisa subject. Yema science ndi wonders. Isusu vana mbibi kana tiri kumba. Tino wauzoti. Aba vana. Tineta weku wadja kukliniki. Imi ndi opa maa kuita manyemwe kuenda pa chokubut. And you draw, this is a woman. Mwana uva kuchukoro, aku siyoti, this is my man. Karanda kumupa kurira lancha zoka kuchukoro. Aku funga chokubut, aku nditari sainini. Aku tanga kundidrawa mumeni ndi mage kuti my man. Mwana weku primary school. Mune choku adimu. Muneke mchidai kutawura ma secrets edu. Ay, ndono nzi ma secrets edu ama kutidisarana. Hadisi, mfano unge mchita shinshakadaru, ndokunu nzikurasika. You are such an opposition part, mzizisi. Ayu! Ha, mzizisi wana chokwadi. Because we are Africans. Hadisi, mkazo wana wakuru wachiti, vana wano chenge tukwa kliniku ndokwa wano chenge waka. Mzizisi wana the opposite, please. Because tinenge tisisina chire merera. Vana wani kwa sati respect, because vana wani kwa kusiyama secrets, wana wakuru. Saka ndati nduwe ndiku uze, kutayu, change your syllabus. Change your syllabus. Anditi, kana kuti mochinja mama akiru. Kusaka ndo chukumbira hangu, mochinja gadzirisira wo please. Ndi makire iwo. Kundi shamake yapa mai bibi. Aiwa shamaka cheka kamakai. Anditi maanza nda kuudzirai. Sira basira muru kuitisaka, ansiriru. Andidi futu kudzoka pana. Iwe uya iwe. Ina mayava. Musako tamea. Because tunotoma nisana pana. Andidi kuya chinetana nemi. Iwa maondola inenyai. Ziesha muno dzidzisa wana.